Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau Peshona kwete chindau Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Team yangu ndipo mkuja se katadzoka zvakare zvirikupisa na skimbo vakazvirikupisa tokupai team yangu pasatapinda pane zvirikupisa zvanasika nongobayo button subscribe so that musare pane zvese zvichiitika zvirikupisa pazviri TV anditi asi kana wakasubscribe kudhara zvako aiwa ngoma ndiyo tikosifambira nyaya dzacho anditi tiri ma streets ari kupisa boys dzangu. Why us artists as artists uchirarama nemusic chete usina mama side hustles tisiri kubudirira? It's because of you guys. Monozia, it's because of you. Amutiko shese. Why? Wakata saivi na SAWIZZY chawacha kwa America. Vakabuda na MADRUGS umotombuda chinzi asungirwa kuti akoni ni pfuti umotonza asungirwa nzakoni ni sex tape umotosungirwa nzakata sei but they still make it, they go far. Isusu munotidzikisira. Why? Because amusi patriotic maZimbabweans ndikuedza kutaura chokwadi handisi kuti achazopindura zvachapindura mheno zvake but ndikuedza kutaura ndikukuudzai chinhu chamusingagone mazimba amusi patriotic. That's why mukuzoona isusu tikutozoshanda kutota maside hustles because kuti tirarame nemusic dzinge dziri hondo ari ma1 chaiwo mawala chedu mukomana chakarova pashow ya Benai but nongozozoti atiende international kana musingati simudzira saka mbongerai kuti rwisa mamira kuti rwisa ka ndikuti tibudirirewo nekuti mimi munodaura maminakiro maZimbabweans were talented tinogona but mimi ndimunoita kuti tinzi takadhakwa ndapedza ndini wenyu ndimuridzo. Kana pana boy kana nezvo ndataura namba dzangu rega ndikupei. Namba dzangu zinonzi 078 071 073 kodi iri 263. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau Peshona kwete chindau Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama.